kulidwa kuzvinhu zvisina ramangwana inobatika. Iri mhepo yaigara muna region. Hama dzichiedza kuti akomana dai mamukansela azivewo chakanaka. Ndokunonzi nebhaibheri waisungwa namakasha. Ndava kupota achisungwa kwaitwa ihama dzaida kudzorawo. Dzorai mwanasikana, mukomana wehamude, dzorai mukomana kwaari kunangako kune rufu. Hama dzichisunga nemakasha, dzigosunga nengetani. But bhaibheri inoti region waidambura kunyange zvakadaro. Chaidambura haasisiri iye akagarwa murume wacho, but mweya ogere akagarwa. Unofanira kuva very careful uzvibvunze kuti naimi mweya upi wandigere nawo. Ene mina ndivandakuudza, unozviona sei kuti panapa panenge pane mweya usiriwo? Tarisa kwaunolidwa nespirit iri mauri. Unogona kuona even marelationships aunopinda, unogona kuona even madeals aunopinda. Unoziva here kuti kune mumwe munhu anzwa nekuvharwa ari muno. Kavharirwo kakaitwa gore rapfuura achinongodzokorodzwa ikako skira isati yadii. But kune mweya unongokupa kuda kungonopinda madhira unoramba uchidzokorodzwa. Amene munhu anokutaura wavharwa zvekare. Zvikanzi kuna anokwidibirwa iwe hauchavharwa, kwakukwidibirwawo. Unokwidibirwa ugosunungurwa ugokakatwa hakuna kana dhiri hwane rakambobuda raunogona kubata ukati iri rakanaka. Unodzokorodzwa. Chiharare chavakarwa gore rapfuura chinodzoka gore rine. Ene 2024 chakakumirira. Spirit inokulidha kumadhira asina success. Mwe munhu akanyarara bera ndisodere pedyo newe. Uzviona kuti handisi kutaura munhu ari kumba ndikutaura newe. Shunguri wapfimbwa sei vachiuya nemashoko akafanana. But hunhu hwavo uchizongofanana pakupera kwenyaya. Hauna paunosanganawo nemukomana anokuudza zvinhu zvaanozadzisa. Wakutoziva nanhasi kana kuti ukanzi uri beautiful opposite. Zvaataura handizvo zvaari kureva. Because you are very sure, because chinguri ndasangana nevandinofunga kuti vane rudo, hakuna one akambotaura zvaanoreva. A spirit inokuleader even kuvanhu vasiri honest about you in their lives. Chavari kuda ndiwe bedzi kuti vakugare, vari kuda muviri wako bedzi kuti vakugare. Ende kana vakugare vari 2, vanokugara vakawanda. Kusvikira wava a territory of a demonic field. But the devil is a liar. A territory of poverty, a territory of sickness and disease, a territory of misfortune. Jesu achiuya madhimoni ndo anotanga kupupura vari kumarinda. Unonzwa mamhepo achitaura pandataura pavhesi number 10. Ndikati ndo pandiri kuda ipapo. Tinonzi region ndava takawanda. Jesu ndokukurukura nawo zvikanzi madhimoni. Tinokumbirawo kuti kana mozotidzinga vambobva kutaura zvenguva. Unonzwa kuti musatibvisa munzvimbo ino. So it's no longer a battle of the body, but it's now a battle of a territory. Kuti budisa tibudisa izvenyu, but ndapota muregedze kuti budisa munyika ipi? Munyika ipi? No. Uri kuonere kuti vhiki yapfuura tichibata Dhanieri paDhanieri 9 chapter 9. Takaona kuti Dhanieri anamata agorera for 21 days. Chikonzero chakadelaya prayer Dhanieri hakusi kuti Mwari vanga vasiri ready kupa Dhanieri an answered prayer, but pakava a demonic involvement yakanodelaya answer kwete ya Asha but yomprofita. Pandiri kuzama kukupa mienzaniso kuti Asha deacon ndoda kuti uone rank yomunhu akabatirwa prayer. Kana demoni richigona kudelaya prayer yomprofita, unonzi nebhaibheri wakanga aine excellent spirit. Verenga Daniel chapter number 8. Ari kubatirwa prayer anonzi aiva an excellent spirit to discern and to be wise.
Muprofita anonzi neBhayibheri, he was a captain over witches and sorcerers. Rank yake in the spirit, it was above witches, it was above sorcerers. But one day paakanamata zvinonzi neprayer yemunhu ane nyembe dzakadaro, zvinonzi yakabatwa nemadhimoni enzvimbo ndokubva adhileyiwa kuanswa. Saka kana Daniel ari muprofita nenyembe dzakadai dzaunoziva kuti newe hausati waanadzo, uri pano kana hope mbiri dzakazatiswa usati wadzirota. But tina Daniel, murume airamba kudya nyama yaBhabhironi, agoti tinorambira pamavhezhi. Murayiro waJehovha ndongauremekedzwe. Zvenyu zvenguruve izvi nemaribs nei tiregedzei, tiri vana vaIsraeri. Jehovha Mwari wedu tinomufira. Iye nenyembe dzese idzodzo unonzi anamata. There was an involvement, there was an activity of a delaying demon in the answer of such a man. Ndokubva 21 days dzabatwa dzomunamato. Nanhasi tine vamwe vanodzibata dziri 21. Kubata dziri 21 days haisi mhosva, but kuzobata 21 dzaDhanieri ndoudununu manjoro. Nekuti ukada kuziva kuti idzo 21 kwete mazuva dzaDhanieri dzakava 21 days nokuda kwei, uchaona kuti kuseri kwadzo kune madhimoni. I 21 days kwete dzaJehovha dzemamhepo, because akasvikobata 21 madhimoni achiramba kuti yako anza irege kuburuka kusvikira anorova dziri 20 ngani. Saka chinonzi munamato waDhanieri ichocho chiitirei kusango kwete pano. Munamato waDhanieri is an example of the triumphant power of the demonic realm. Ndinenge ndaita vatete vandine chechi andosiya reni. Kudzibata dziri 21 haisi mhosva, but ukazonesa Danieri naiye Danieri 21 idzodzo haadi kana kudzinzwa, dzakarwadza. Dzakarwadza ndava Jehovha akatanga ataura 21 dzapera. Zvikanzi pauri kuwana anzai, ziva kuti anzai yako yakatenge yauya dhei rawakafunga, kwete rawakazonamata, rawakafunga. Kungogaya kuti ndakudo murumarina ndokubva atoburuka. Kungogaya kuti ndakudo imba yeBerigravia ndokubva yatoburuka. Kungogaya kuti ndakudo Randani ndokubva Randani yadini. But pakatapa pakanokakata 21 days. Dziri 21 hadzina Jehovha mukati, dzina Satani kuseri. Murume ndokubata munamato kusvika anorova mazuva 21, 3 weeks anza iripo. Yambisirwa pana involvement ye a demonic activity, and the activity yacho Bhayibheri haina kuvanza. Unonzwa pachinzi machinda ePersia ainga akabata mhinduro yaDhanieri nezita redhimoni ndokubva rabuda. Ari kunzi machinda ePersia, these were the government of that day. Kureva kuti territory yawazonamatira Dhanieri ndo yakudhileya ansa yako. Gura kuti tine minamato isati yapindurwa kwete nokuti Mwari havapindure, but wakainamatira muterritory isiriyo. Kune materitories asingatobvumidzwa kuti uite rendiroti. Kunyange wakati Mwari ndiri kuda kuimba, but wazokumbira Mwari uchigara pai. Which environment are you asking God for that level? Why? Because maugere umu takatoita chitsidzo kuti marendiroti ifo. Iwe unoziva kuti lakupa menzanisho ukaenda pakomboni pamunoziva mese kuti dzimba dzakapera dzese marendirodi ese hapo uri mukomboni onokumbira kuvarendirodi mukomboni. Already that territory yakagara yakaudzwa kunzi haisisina mumwe achavarendirodi. Saka there is an opposing spirit iri kubva murealm yauri kugara, zvekuti haubvumidzwa kudarika chinjiri above that spirit. Unomanikidzwa kufanana nevaugere navo mukomboni.
Kana muri vezvimajaradha, itai zvemajaradha. Kana muri vekukweretana munyu, kweretanai munyu, ndo rudo rwenyu. Izvo takakubvumidzai kuita. Kana muri vekusawana chokufambisa michovha upenyu hwese, ndo zvatakakutenderai. And you can never break above that realm. Saka you become limited. Kwete nekuti Mwari wako ari limited, but you are in a territory that is limited. Daniel wanamata but Persia yaibhezha kuti panapa anza yake iregedze kudini kuburuka. Ndokubva agorera nokunamata ari muprofita. Ibaba ndo panondibata ibaba. Nai Mwari, kana maprofita enyu achigona kugarwawo nemamhepo, kuva ne-influence of an activity of a demon of delay, kwaisu nai Mwari. But tonight we are overcoming it in Jesus' name. Ini ndakaramba ino kulimitwa hama yangu. Zvekulimitwa iri ndiri munhu kutoti ndinotogara pasi kubata shaya so. Kuona kuti kwa Motowashe kwa muriro kwangu atakazvarirwawo. Kwa moto. Zvakatadzwa na baba vangu shaya vakatibera. Even ndikapfuga mangati baba ndiropafadzei. But akasikese kavakakunda. Ndinototanga kuverenga kuti wangu mudhara even ndikada blessing yake ichagumira papi. Because every blessing yemukuru ari pamusoro pako ine painogumira, because ino affectwa nezvaakakundawo. Ndosaka chiona kuti kana uchitsvaga even baba vemweya usatsvage baba vauri pamusoro pavo. Tsvaga baba vari pamusoro pako zvekuti even ukada kutevera vanonetsa kubata. Because every day anokubless ari kukudhonza into a realm yaakasvitswa nani. Amene mwana zvandiri kutaura izvo. Because baba vangu chaivo vakandibereka vane zvakavanetsa. Amai vane zvakavanetsa. And the limitation yomusharukwa is also a limitation yevachazvarwa nomusharukwa. Vana baba nana mai kana Daniel anamata Bible yoti akomana miranditsanangure panapa. Miranditsanangure. Muri kundinzwa zvakudara panapa. Ndiri kuti Daniel ari kunzi Daniel panapa. Chapter 2 dzaDaniel unobata chapter 3. Ndiye muprofita anosangana neNebukadhineza. Arota hope neNebukadhineza. Pashaya anodudzira. Ndokubva ati tibvumidzei tinamate. Nebukadhineza ndokubva aramba nehope dzake mushure meunganyengetedzwa naDaniel. Mukuda mududziri hongu chitipai hope tidudzire zvakana Nebukadhineza kwete. Kana uri munhu wemweya, Mwari wako ndiye ngaakupe hope dzangu. Apedza kukupa ngaabva akupa nedudziro. Vamwe vese ndokuzvitadza. Daniel ndokubva auya akati wangu Mwari unozvigona. Mwari haana kumunyengedza, ndokubva avata hope imwe chete. Mwari ndokubva amupa hope kwete dzaDaniel, dzaNebukadhineza. Murume aipinda nemuhope dzakarotwa kare, agodzoka panyika agodzidudzira. Iye ndiye wandiri kutaura nezvake. That level of a man aiva nenyembe inotyisa in the realm of the spirit, but akabatwa ne-spirit yakadeleya an answer. Chatambe nema-territorial demons. Anasi hatina kana respect to such spirits in Jesus' name. Chatambe now. Sambotamba now. Ndakakupanza kare Daniel, but there's a spirit yemuPersia. Kuzonamata uri muPersia ndozvadelay answer yako. Zvaunonoona even panapa taverenga nyika yevaGerasa. Mushinda akunzi ngaapiwe deliverance. Mamhepo ndokubva auya akati kubuda takubuda but musati budiso munyika yedu. Kura kuti nemadhimoni anorwira ma-territories. Ma-territories. Iwo ndosingarwire territory but mamhepo anorwira territory. Madhimoni anoziva kuti it's a life of territorial dominion.
ngandiwane pangu pandinotonga. Ndosaka achizotsvaga pese pese pamharadzano, aripo mumvura, arimo mugomo, makoma munoti anoyera aya. These are territorial demons that are possessing those places. Hakuna nyika inonzi yaera, inoyereswa nei? Mamhepo akabata territorial zones. Amunoudzwa zvokunzi panapa kana ukadai kungoti regai ndito toilet paside, zvinonzi unoteerwa netoilet yako. Zvaunoshaya kuti nhai toilet kumera makumbo kuteera muridzi wayo, zvinoitika sei? Pagova nevamwe vanokudza kuti zvakatomboitika kuteerwa chaiko chaiko. Zvinoitika sei izvozvo? Hunge there is a spirit above that person ari panzvimbo iyoyo. Nyika dzaunonzwa nevamwe, so even nanhasi vamwe venyu muri muno munozviziva, kuona mharadzano ine mucheka mutsvuku nehana inodii. Mharadzano iyoyo inotori territory of a certain spirit. Nhau dzekuchekerwa minda idzi hadzina kutanga nevanhu, dzakatanga nemweya. Mweya inoziva kuti hatigone kugara panyika tisino land, territory yatinogarawo semarindrodi panyika iyoyo. Zimarapazo anetenga nesimbawo kupinda redu, ndopatichabva. Because the things of the spirit, they are a battle of rank. Territory inogarwa nemashavi. Mashavi wayo vapa regulations. Zvokuudzwa kunzi panapa hakuna anodai. This is a standard of living. Kudya ngatidye itakadai, kupfeka ngatipfeke itakadai. Kunyanga ukada kuziva smart ukadii, kana wamujeri siyana nesmart. Kune smart yeko, it's a territory. Unoudzwa nezvekupfeka, kala yausingade unogara waipfeka. Jimuka mangwana pfeka majezi edu, because you are under our territory. Zvekudya kunyango kana ndakudo poroni, ndakudo pizza, kuna kuitwa izvozvo. You are in a territory. Unoridya shisha rerugare, wani rakabhoiriswa kana munyu, unoita rekurumira songe munhu ari kuruma poroni, uchiruma shisha uri mujeri. Life yakanaka unotozoiwana kana wakunda that territory. Paunobuda muenvironment iyoyo ndipo wachasangana nezviri nani kupinda zviri muenvironment ipi iyoyo. So there is a dimension, ndoda kuti niterere, raunogona kukunda naro territorial spirits. Number one, because kuti uti zvoni wapinda muHarare, wakuda kuti ukunde madhimoni aHarare, otanga wasunga remuHarare, ukapinda mukwekwe osunga remukwekwe, ukapinda mukadoma osunga remukadoma. Handika zvinogona kunetsa. But there is an easy way yaunogona kukunda nayo territorial spirits. Bible not, we wrestle not against flesh and blood, but against the powers and the principalities. Kuda kuti nawo yakuita wrestling haicharambuka ihondo, but ichatiri kurwa nacho powers, principalities. Saka iwewe kana waziva kuti okay, territory ine a principality, ndinoda kuti Mwari vandipe simba rekurwa neprincipality, hautange nekurwa neprincipality. Unofanira kutanga wava principality iwewe kuti ugozorwa neprincipality. Ziva kuti in the things of the spirit, kings fight with kings. Ndosaka uchionewo kuti tine vanhu vanzwa nekuti timonire nzvimbo ndasunga, but chingura adaro ndiye achakasungwa. Nevamwe unonzwa vachiita spiritual, anzi kudi territorial commander, but ukaona chaadya nepaagere hazvifambirane neukomanda waari kutaura. Aiwa, tarisa kuno, pamwe ndiwe katarisa kuno kuti uparidzira. Tarisa kuno. Wakurumidza kurayira rekuwadzana dhimoni, buda kuwadzana, ndinokusunga mamhepo. Usati wave a principality.
Saka mfundisi ndinozova principality say. It's very simple. Very simple. Kuna anodzi ma spiritual workouts. Spiritual workouts. Spiritual workouts. Spiritual workouts. Saka iwo kanodiscover kuti okay, pano pandigere panapa pane mweya wepo. Mweya wepo uri kundirambidza kufara nemurume. Do you know kuti ma territorial demons anogara achinodzoka in rank, in power, depending nenzvimbo yaanogara. Saka tine demoni reHarare, koita rimwe remarocation, kuti every location ina kansela wa zvamunoona kupolitics zvokuti hakuna nzvimbo isina anoimirirawo. Munotanga even nakansela momuvhotera onzi ndiye akansela, kansela opa MP opa meya, meya opa mamameya, meya obva anotambidza kusvikira mese matongeka. Saka nemadhimoni anotori nenzvimbo anodzoka so zvokuti kune mamwe anogara kwete kuwadzana but achigara dzimba dzamunoroja. Ari mas territorial demons akaudzwa kunzi yadhi iyi ndeyenyu, house number chakati Ningi Crescent ndepenyu. Vamwe vese kunyange vakabudirira vakadi apa vakuimba. Zvaunoona kuti dzevamwe ndo dzavakwa dzapera. Ndikaparidza musha ndinoona shamwari here muno. Aiwa musi kufara ini mukaramba makadai mai tinonamata toenda kumba. Handiti shoko ndinaro arasikirwa ndiwe unoenda kumba nesho otondikuza rirambe richibuda otondikuza ramba wakanyarara one tikunamata toenda kumba. Mbone basa nazvo here. Unaziva kuti unogona kuzviona so zvokuti munotanga kupiwa masitendi munomukwadzana makafanana mese, but unosara kumashure zvokuti pamba pako panogumisira pekupa vamwe madirections ekusvika pevamwe. Unonzwa zvako kuti mukasvika pasati papera yedu ndo iri panext. Wasiyana nevamwe zvakutobatsira vamwe kuziva kuti apa hapasiripa. Tikana akupozesa madhimoni anonzi materitories haabate bedzi kuwadzana, kunodedzwa mamwe anobata even nedzimba. Ende dzandiri kuti zimba haasi mastendi beds, even nemarooms amunoroja. Zvaunonzwa kuti hamuna akagara akabuda vari vese nemurume, hakuna akagara akawana basa chiroja muimba. There are spirits dzisingagare kuwadzana bedzi, dzinogara nemadziro edzimba dzamunoroja. Unoipinda imba uchiroja kudai ugozoona murume angotanga kuoma musoro from nowhere. Naibaniya kuti angarini kuoma musoro. There is a spirit in that room. Bvunza rendirodi wako zvakanaka haakuudzi yakabhodzi uri kubhadhara rendo. Andoziva kuti umu ndemekurova no. Tene mumwe akagara pamwe pamba ndokubva abvunza kuti magarisa pano kwakanaka. Rendirodi achibvunza roja kuti mazonyanyogarisa imimi why? Handina roja rakagara pano mazuva amagara. Rese roja raiuya rine zvaimutambudza. Maspirits anotevera nedzimba dzatinobhadharira marenti. Territorial demons kana ayakuoperate anoccupy every space. Ndakambokudzai pano tichitanga kupinda ndikati munomo tichipinda there was a spirit of anti-growth yemaministry aigere imo muhome munomo. Ndichipinda day ndichibhadhara mari yekuhaya muno, I felt that demon. Inorambidza kuti wese aparidza makawanda zvamakaita izvi kusvikira ndaiona ndikaitsanyira. Zvikanzenda unoparidza ndikaronga 3 days word and prayer. Haubvumidzwa kupinda pabasa usati identify the demon yakatonga territory iyoyo. Haubvumidzwa kuroorwa mumusha usati identify the demon yakatonga dzinza iroro.
unororwa zvakanaka, uri kaloya zvakanaka, unogumisira wamurimi. Hakuna vakabudirira varorwa mudzinza iri. Ura kuti love yako kunyangwe neyemurume ngairege kuperera pahani, sweetie, I love you, I can't sleep. Ngaigone kuidentify nespirit. Ispirit ipi inorula dzinza remurume wanda akandirora? Ispirit ipi inorula dzinza romukadzi wandarora? Vakomana ngatitsvagei dzimba, tiende kupi mufocus. Ispirit ipi inogara kumagandanga? Because Daniel akabatirwa prayer nemadhimoni enzvimbo. Mamhepo achibheja kuti kuno kuPersia hakuna akanamata akadairwa. Urani iwe kutanga kufamba nelambo mukwadzana. Saka uri kuona kuti even ukaziva kuti lambo ndeyako but kwaugere manje akuuye unoipaka papi? Unoipaka papi? Rakantaura zvinhu izvo. Ndino kuti day naadzimai vangu ava takapiwa imwe motikari nashe, Mercedes Benz GL. Tatine imwe diki yainzi C24 tiri Mercedes Benz. Tigara kwataigara taitoipaka zvakanaka ichikwana ichidii. Kuti izouya motikari iyoyo nandine Toyota Corolla, the latest version. Saka munin'ina wangu ndakamuti rivhesa, ndoda unogeza motikari, ndobva angodhumira yapwanyika door. Ichipwanyika door, mangwana ndobva kwaya Benz, ndozvinoita Jehovha. Ichipwanyika door, maneighbors aite yaparara, Benz ndokubva yapakwa nemaki ayo. Akuti one nyasha dzina baba wangu. Vakaona ichikomwa C200 ndo yaamugaraji. Ndokubva tafamba nayo naamai, amai kugara kunzwa kuti akomana iyi ndo yamotakari. Zvokutaura vega nomuromo wavo kuti dhiya uku ndokufamba zvakadii. I remember that. Takutenderera nayo mukwadzana muno vese vaindiziva vakuona ane Benz. Papo ndaifunga kuti zvichida ndapinda paakape life. Nyambisirwa kwete. Dei randakagara muno ndobva tarafurirana namai vakati yainenge yadiki imba. Iwo udiki hwacho hwekwaniko hwemanyawi chaiwo. Kata yadiki zvanzi achokwadi. Vatatsvaga imwe iri nani kwatakugarawo. Ndobva tabuda muno ndokuenda kwatakugarawo. Jehovha ndobva atipa Benz GLC. Tichifamba nayo Benz iyoyo unoziva takudzokera hanzvadzi yedu yaigara kuti arikati munona hanzvadzi. Tichifamba nemukwadzana takapfuura nepataigara. Takasheka musoro naadzimai tikati nhaiwe. Unofunga kuti Benz kudai yauya tiri munomu yaipaka pai? Handisi kudada ndikutaura chokwadi. Yaipaka pai. Saka if iri kunyangwe ndikaparidza chinhu chakanaka chinodhilewa nenzvimbo yandigere. Panotooneka kuti panapa kunyangwe tikakusimudza unotangira papo uchigera ipapa. Your environment becomes your own limitation. Aiperere pakuparidza identifier kuti ndakagarwa nemhepo ipi inolimita zvandiri kuparidza. Maiwe, ukanzwa bhaibheri Mwari vakuti buda munyika yaIjipita uende munyika yechipikirwa. Kunyika yechipikirwa hazviroti kwakusina munhu, kwaigara vaKenani. Hazvina basa kugere vanhu, but that land is a comfortable place for the manifestation of every blessing. Uri muEgypt kunyange ukanamata say I'm limited to bless you because there is a territory of Pharaoh. Hello? Aiwadaira mani haro? Nokukomborera sei uri muEgypt. Nokomborera sei uri muEgypt. Iwo ndambokubvunza iwo hausi kuda kusiya kabasa kako ikakaka. Uri kundinzwa uri pano. Kasalari kakwa. Kana vakaimba ikaka. Sumudza musoro tarisa kuno kuda kunyeperwa nzisa tarisa kuno. Uri kundiudza kuti profit yauri kubata alright. Munhu waMwari, pray for me, I need a job.
I need a job. I need a job. Mvunza unoti pay yako iyo inokuvakira mberi. Saka uchaona kuti Mwari kana vakuda kukusimudza vanotanga kurwa nebasa rako. Vanokonzera kuti basa rako rigova mhandu yako iyo. Kunzwa Mwari ahunzwe, chinzwa vavengi vakwa. Vakakushungurudza pamwe ungaramwe basa ukatanga zvinhu zvinovakaimba. But aone manje vari kukushungurudza ivavo zato mhandu amapersonari. Yambisirwa izwi raMwari riri kukuburitsa muteritori isingakupe permanent success. Avasi vese vanhu vakuvenga nokuda kwaSatani. Vamwe vacho ruvengo rwavo rwuna Mwari kuseri. Mwari vanoona kuti mwana wangu haagone kupfuma agere paagera. Regedza ndikonzere confusion kwaIjipita. Aregedze kugaramo anange kunyika yechipikirwa. Akomana ndinonamata Mwari ngakureizere ma-enemies anokunyima comfort kusvikira vanotsvaga stand yekuvaka. Madairira waita amene kana vozouya unovadairira. Kuna Farao anofana kureizwa naMwari akanangana nekukunyima zororo. Haungafe uriro chaiwe tauda kumbokumutsira Farao. Haungafe une zvikwereti iwe tauda kumbokumutsira Farao. Uchabatikana kusvika watanga business rinobhadhara. Iro gore rakupera kudai unenge funga kuti mastendi ndekupi uwanouya konyika nekuda kwarendiro wapa kureiza. Anoti padiki akwidza rent, padiki matishu ngaawedzerwe, padiki cobra takuda dziri mbiri kusvika waora moyo zvekuziva kuti you need your own territory. Tigare pasi bisha. Panotoda Farao anotinyima kugusikana. Bozo karamba zvinhu zvako zvikaramba zvichifamba. You will not realize how powerful is the principality above you. You need to be a principality. You need to be a principality. Aungomhanya kuti ndinosunga mashave kwamutoko. Who are you? You need to have my spiritual workouts. And not my spiritual workouts. It was development of your spirit. Unogona kutanga ne 1 day fasting, mangwana 2 days, mangwana 30 days, mangwana 60. The more you pray and concentrate your spirit to God, the more you grow to become a principality. Unozera kuti tikatora demoni pano tikati ndiwe demoni roti ndini. Don't worry, nhasi hatisi kukudzinga. Tikuitawo interview. Tiudzewo kuti munoparita sei kwenyu. You'll be shocked. You'll be shocked. Was the seriousness in a demon? Pazvinhu zvomweya. Neyauyinayo uchiita zvinhu zvomweya. Zvakasiyana nekuri. Inini handina vhesi randakaona zvinzi Satani akabata shaya. Zvokupererwa kuti mangwana ndichamuka ndichiitei. Zvinoitwa newe izvozvo. Zvokubata shaya hazviitwe nemadhimoni. Akavhara apa zvikaramba mangwana anotsvaga pamwe. Kusvika zvigozonzi wafa madhimoni achitsvaga bedzi pekuti ndingagare papa, ndingapinde papa, ndingamusakadzire papa. Hakuna dhimoni rakaora moyo. Zvaunonzwa 10 zaMariko chapter 5. Dhimoni ndo raakukumbira rinoti ndapota musatizinga munyika ine. Pazvinhu zvese zvamuchaita territory atidi nayo. Kuti uone kuti murume anga akagarwa nezvinotyisa, ona zvaakazoita madhimoni kunguruve. Unozvibvunza kuti mamhepo akangogara nguruve 1 minute nenguruve dzakatadza kuziva kuti mvura ndeipi, rukova nderwupi. Ronzi nguruve dzakazhamba dzikanomhanya dzikanowira murukova dzikafa. Bhaibheri rinotaura nenhamba 2000 nguruve.
dzagarwa nemashala anga akagara murume umwe chete. One murume akagarwa nemamhepo akanyima 2000 nguruve peace. You must be free tonight. Dzichigarwa nguruve dzakaziva rukova dzikafira. Madhimoni achiramba kuti tibude muteritori. Saka vichikudza kuti wese aipinda muteritori yevagarasa, muteritori yemakuva, he was likely to be possessed by the spirit of that territory, unless une mweya wakakura kudarika territory iyoyo. Is it possible? Yes, it's possible. Because Jesu achipinda, zvinozi madhimoni eteritori akabvuma akati kubuda tinobuda. It tells you there can be a person who can develop their spirits to become better than the territories they are in. Yes. Achipinda munzvimbo zvinonzi nemadhimoni akabvuma akataura akati musati bvise pateritori yedu. I listen to me. I listen to me. Neo nhasi hakuna territory inokutonga nezita raJesu. Hakuna territory inokugara nezita raJesu. Gara pamusoro pematerritories ako in Jesus' name. Are you listening to me? Sumza moko sera na zvezvi. Ndo mamhepo achenzvimbo sera sumza moko. Sera na zvezvi. Sera na zvezvi. Every territory yaunogara uchava mukuru kupinda territory iyoyo. Uchafuma kupinda territory iyoyo. Uchafara kupinda territory iyoyo. Uchagara zvakanaka kupinda territory iyoyo. Vamwe venyu vari pano kunyangwe ndikati bude mukwadzana kune vamwe vandicharambidza kubuda muno. Vanochati Mwari ngavapfumire muno. Nyika igoona kuti zvana sekuru bhanda zvishande. Kuna Mwari anodambura makashu. Mwari anobreka limits of every territory. Unopiwa grace naMwari dzekuti unotenga imba raini rese. Raini rese, street rese, closing dzimba dzako. Nenduri kuparidza ndega. Wanza zvandataura? Unopinda munzvimbo inonzi nevamwe haina success. Ugotanga kudominata zvaya zvokuti pakwadzana 4 paipa. Afunga kuita mari anotaura zita rako. Pakwadzana 2 hakuna mishonga inobvuta mari dzevanhu inoshanda pahomwe yako. You are now running above realms. Madhimoni anofanira kuzviziva kuti kune vanofamba naJehovha, kune vanotaudzwa naJehovha, kune vanoti vakamira Jehovha amira, vakatanga kurayira Jehovha ndiye arayira. Chakanonotsa mbuya vangu vagere munomu achindinonotse nezita raJesu. Ndakakuudzai vhiki yapfuura ndikati vamwe venyu you might not know how much influence ine madhimoni territory upon your lives. Unozviziva kuti iwo nababa wako amai wako wakakurira munomu, ukapfimbirwa munomu, ukazvarira munomu. Zvozvi mwana wako ane mukomana wacho anogara kuseri ku3 muna 31. Kubata chitupa kudai, chipatara chokuzvarirwa vana pa4. Kubva kuna amai kunobata vana vese vakazvarwa pa4. Mama veterani munomu zvazvokuti hakuna imwe nzvimbo yaunofungawo. Kubuda muno unenge warasika. Unorohwa nehana kufamba munhingi munonzi muchiko kwatinombonodya nama kusame level. Unondiudzere kuti iwo unoita vana vekuti vakaona murungu vanoti vaona chipoko. Avatarisari pasaidi pako man, nomunza kuti is it fair? Zvokuti wako mwana wakaona murungu anotiza achitaona chipoko.
tine vana vevamwe vekuti akaona murungu sokumhanya kuhaga nekubvunza zita nechirungu chavo ichocho. What's your name? Unonzwa kubatana ruoko nemurungu kumhanya kuenda mumadhaga. Mwana wemumwe wako akaona murungu anochema, ungaona chigori toto. Because you have been in this territory for long. Zora volume yako, stumbled any sound. Thank you. You have been in this territory for long. Jagudi territory yauri nevana vaijairira. Aiwa Mwari ngaakukudze. Baba kunyange ukaedza ndichiparidza ndipasiye. Mwari ngaakukudze. Ndakambokudzai ndikati ndaona ruzhinji rwenyu pano amubve pano mucharamba muchienda mata pano, but direction yamuchabva nayo muchibva kudzimba dzenyu ndaona yashanduka. Pamwe ndiri kuona muchibva nekumabvazuva makagarira ine mavhiri mana. Unotenda Jesu here iwewe. Uchiudza mhuri yako vana vane masiti belts kubheki seat. Zvinzi handei tinonamata Mwari. Hazvina nguva refu zvisati zvaitika zvandiri kuparidza izvi. Mwari wakuvhurira madhozi. Nyika inogara vanorema venyika ndokwauri kunzi enda nezita raJesu. Pane hushi panotapira peHarare ndinokupa nezita raJesu. Piwa nyika ine ngoda nezita raJesu. Rarama pane mukaka bedzi nezita raJesu. Chaunobata Mwari ngaaite kuti chipfumbire, uregedze kutorerwa nhaka yako. Uyu Mwari uyu zvandiri kufarira nhasi haana kundibvumidza kuparidza bedzi, but wandipa ability yekukupa another rank, another upgrade. Do you know kuti ndakazviona izvozvi vanoita zvemafoni, masoftware ari mafoni menyu kana WhatsApp, padiki unonzwa yakuti update to another version. Padiki update ukaita nharo inokubloka, haugone kuiaccessa because inooperatewa nevaka-updatewa bedzi. Kana WhatsApp ichida kuupdatewa, ndauya pano kuzoupdateawo in the realm of the spirit. Une realm yawaioperata nayo nezuro yandakukurambidza kuoperata nayo mangwana vichienda mberi. Une zvawaiona nezuro, une zvawakuona uchibva pano uchienda kumba. Mwari wakuvhura ziso kupinda zvawaiona nezuro. Wakutanga kugara nzvimbo dzakadarika dzaugere nhasi. Ndonzwa mhepo yaMwari panapa chindudza kuti a time of an upgrade in the spirit has arrived in the name of Jesus. Kune dzimba dzamakufanira kutama. Uchibva pano enda unokanda notice ndiwe kuna rindoti. Ndine urombo mwedzi uno ndakubva papi pano. Usi serious, unikuzere. Shamwari yangu kana wakuda upgrade, une shamwari dzimwe dzawakufana kuudza kuti kubva nhasi ukama hwedu hwapera. Ndati ukama hwedu hwapera. Tinowirirana pakai kana ikasava nhau yekukumbirana munyu. Ndiri nindini ndinopa bedza hamuna zuva ramakambondipawo. Ndakuda shamwari itsva dzinondikurudzirawo kutanga mabhizinesi, dzinondipawo zvivindi zvekutenga mota, dzinondipawo hasha dzekuvaka imba ichipera. Ndinari kunizwa here vana? Ndikubarika zvakanaka here vana? Madays aya kuti unogara so muri shamwari mese muri kurocha, munenge muchitokutsirana kusimbisana. Pano pari nani hapana magetsi asikana, pano pari nani mvura idhure. The devil is a liar. That is the devil is a liar. Aiwa Satani imbwa. Ndati Satani muroi nezita raJesu. Shamwari yangu uchibva pano ndinokuita zambiringa munyemba. Vachazviona paugere kuti wasiyana navo. Language yako yasiyana navo. Ambition yako yasiyana navo. Desire yasiyana navo.
kana wakudominata materitorial spirits, kunyangwe nechaunodya mundiro yako chinosiyaniswa nechavanodya. Ndino kuti mudzimba dzamunogara mune zuva charo kuti ukakanga nyama Maro Jesu anovhunduka. Kukanga nyama mandeshua angaiwana kupi mari iyoyo. Satana anonyepa nezita raJesu. Ndinokuprofita manera anaye. Uchaikanga Monday to Sunday, unaikanga January to December. Haulimitwe nenzvimbo yaugere. Mwari ngakuraise above your territory. Vamwe venyu vari munomu hazvina mazuva akawanda. Denga richakunyemwererai. Zvokuva bosi pakambani yawaishisenza. Uri kuita take over nenzvimbo yawaishandiswa. Wakugara nemunyika yekuti vanhu vachabvunzana kuti akagara sei. Ukaona vakasabvunza kuti asimuka sei, oziva kuti handisati ndatanga kumanifesta Mwari wangu. Madhimoni anogara mumharadzana, Mwari wangu ngaakupe power over those spirits. Nemashave mumikoto nomumasenderaini masenderaini, Mwari wangu ngaakupe power above those spirits. Ndinorayira kuti mweya wako ngaukure kudarika mweya wezvidhoma zvemukwazana, kudarika mweya wen'anga dzemukwazana, kudarika mweya wamashave emukwazana. Ipo patigere panapa takatodominata. Kunyange vakada kubata-bata havachambogona kubata-bata. Takatobata-bata kare, takatoromba kare muna Jesu. You will never be broke after this sermon. Zvekurota uchimhanyiswa, pamwe pacho chimbotsvaga imwe imba one, ucharota vatumwa. Ukaona kuti zvekuva principality zviri kunonoka, tama. Una kundinzwa ndati ukaona zvekuva zvichinetsa, tama. He munhu waMwari, rendi yacho iwe. Inda uchilimita Mwari kusvika ipapo. Ukabvunza amai ava vanokuudza, taigara muhwanumo, vazhinji venyu munoziva imi. Taburitsirwa zvinhu panze, tatadza kubhadhara rendi yemari mama. Yubiziya? Yes, $40. Ndiyoyo $40. Zvinhu zvikanzi ngazvibude panze, mvura ichinaya, hore yakasunga. Ini ndokuuya semurume anoziva zvinhu zvomweya. Handina kunomhanya kuti nganditsvaga hembe ye30 zvatatadza kubhadhara ye40. Ukabvunza, ndakanotsvaga hembe ye$200 uko ndadzingirwa hembe ye$40. Because ndaiziva kuti Mwari haabvumidze kuti zviitike izvi. Kana ini ndisina kumbenge ndanonoka kumunzwa kuti hapachafana kugarika. Kura kuti delay neprosperity yangu yanonotswa neni. Mwari wangu handibvumidze kuti zvinhu zvibudiswe panze. Pane pandakamupotsa kumunzwa ndikadai ndakabva pano kare. Ndataura zingataurike. Ndokumhanya kuwadzana yese kutsvaga pekugara, ndokuwana pari nani imba nyowani ichangobva kurinovetwa $200. Ndakaudza amai ndaiwana, kwanzi handiti tinoiona. Ndokufamba naamai ava kunoona imba ye$200 bata zimwe hembe $40. Amai vakabata chiuno, tichaigona here? Ndikati dia, una magaiva, une murume akachenjera, ndinoziva kunobva pawa rangu, inobhadharika imba iyi. Imba ndokubva yabhidhwa, muridzi ari ku-UK apedza kuivaka ikabhidhwa. Vane makireshi vakauya vakati tichabhadhara 6 months in advance. Apo ndo pandikuda kupinda ipapo. Ndakabata chiuno ndikafonera muridzi ndikati I'm ready, ndokupa yaunoda. Ndokundiona kudaisi pavidhio call zvikanzi saka mune mari tikuda nedeposit $400. Ndokusiya $150. Ndandikutsoka. Ndokuibhadhara zvishoma nezvishoma. Ndokunopinda deposit isati yadini yapera. Ndikati mwedzi uri kuuya inopera yese. Ende kubva ipapo handina dhera ndakashaya mari yerendi. Kusvikira ndazoda kubuda ndini kuenda mabhorini. Do you know kuti dhera ndakati ndaakubuda ndichiudza rendirodi wangu akashema, bvunza maya. Zvekushema kuti ndichawana kupi roja rakanaka sewe. Roja. Ndechemwe ndikati kana handirarame ndiri roja rakanaka. Zvokuita roja rakanaka, the devil is a lie.
ngakudoka nyika kangu zvokuva roja rakanaka ndinoramba Mwari ndichekerewo kangu nezita raJesu newe ndinokurayira ugere ipapo nezita raJesu zvokuva mushanda akanaka ngazvipere pihoka kambani kako nezita raJesu akomana muri kudaira menere ndina munhu ari kundinzwera ndina munhu ari kundinzwera there is a time yaunozvipa value wega uchizoona kuti territory ini zvekuzova principality zvinonetsa handichada baba tsvagai imwe imba tibve pano tsvagai rimwe basa tibve pano tsvagai pamwe pekugara tibve pano tinoramba kuramba takabatwa nemashave enzvimbo heaven life you are bigger than kuwadzana ipo panapa ndinoprofita machaina chauya kuzotinzwa tichiparidza ndinorayira nemurungu ngaateere vhangeri ndinoprofita chaunga chinenge masvosve vakasati taane mishonga hatisati tatanga kuona Mwari ndinozvitaura tiri vashoma ndichazvitaura tawanda inini handisi kuda Mwari wetupopo wekuti akakugara zvinhu zvinongova normal neshamwari dzinova normal nehama dzinongoti zviri normal no ndakuda the abnormal manifestation of God shamwari dzako ngadziti waromba vaone manifestation yaMwari hama dzako ngadziti waromba vaona manifestation yaMwari kubasa kwako ngavati une nhombo vaona manifestation yaMwari kana Jesu akadzinga mamhepo kusvikira vafarasi vakuti unodzinga nomunwe waSatani vaona type yedeliverance nestyle of healing yasiyana namadzibaba edu newe ndinorayira nezita raJesu style of prosperity nestyle of life ngaisiyane nevavakidzani vako Mwari wako ngaakusimudze. Your promotion is enough. Your healing is enough. Your redemption is enough. Your grace is enough. Your uprising is enough. The Bible says, when men are cast down, thou shalt say there's a lifting up. Yakonzira ngaivhurike pakavharwa tinotaura a wish. David anoti naJehovha ndinocharika rusvingo ndinopinda napakati pehondo ndinoita zvisina akamboita ndigobata pasina akambobata ndigotaura zvisina akambotaura ndigogara pasina akambogara materitories asina akasvika ndinosvitswa nezita raJesu ndinopagara nezita raJesu ndinoidya mari kadyiro kasati kamboitwa nevamwe. Unomuda Jehovha akadai herozvo anokupa minda isina kumbopiwa vamwe anokupa ziso zvinopenya zvisina akambenga apiwa anokupa peace and freedom isina akambenga apiwa. From now onwards you are breaking new ground. That you are breaking new ground. You are breaking new ground. You are breaking new ground. November apere usina kubata mari inodarika wakabata mwedzi wapfuura. Kana usati wabata 10,000 you are breaking it. Kana usati wabata 20,000 you are breaking it. Kana usati wabata million uri kuribata fika yausati wabata haichazova territory against you. Bata mari asati wambobata. Ndinorayira nezita raJesu pese pakavharwa nemuvengi. You are becoming a champion of that way. You are becoming a territory of your territory. You are becoming a power in your environment. Hauna chaucharota kubva nhasi charwisana neramangwana rako. Hauna munhu achataura shoko rekushurikidzira richashanda mulife yako. Hauna akacherera mabhonzo pamusika wako unotengesera. Mabhonzo iwayo achashanda nezita raJesu. You are now above every territory. Ndinokuropafadza. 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 Oh, things are happening.